Ndoza ndoziva kazvinhu zvidzidzo ine zvichapisa kwezvo zvazodhakwa pamberi apapo ubva wasiya chesosawinisa ikono chichinyiwa ndomati haimuzviziva sezvinhu zveichokwadi anoziva ndogemu ravo ndasinokwera motokwera kodi kana motamba tokufonera muzodaira mafoni edu Shamo come here. You didn't want to speak to me, now I want to say bye-bye. Come here. Musafa ifika kila tipa pa. Ndo toronga na tukora ikisa. Kimsa dai. Masquerade say go guys, come through muzo nyairi pano. Come through muzo nyairi pano. Uyai muzo nyairi pano. Uyai zviri pano guys. Uyai munzwe zviri pano guys. Paita mari panapa, paita cash. Paita mari. Zvemari ndo zvamoda handiti. Uyai paita mari. Asitarika. Shamo. Bye-bye. Esi Sharon chikukwa. Guys, wandai. Chikukwa. Anzo mari ndo yatoda. Zvemari ndo zvedu. Exactly chigara mduze. Dai zaiva mwasasara wokumaru. Dai zaiva mwasasara wopanyaya dzemari. Dedza ivamu wasasara upa mari apa. Dedza ivamu. Doc, yes, doc. What are you saying? Kwaita mari. Mari yaunongowana uri kumba kwako. Kwaita mari yaunogona kungowana ugere kudheni kwako guys. Uri kudheni kwako mari inotongopinda guys. Kwaita mari uri kumba kwako. Ne guys, kwenyu matokora were. Julius, ndepi yako Julius say, guys matokora ere kwa muri naimi. Asitipe mari. Unaita katogara panandosi guys, kuno kuzanandosi kusara kuti pa. Nainguti wangu wanodla nandosi kupera kwa mwedzi chete. Tigere munandosi guys. Anzi gonyera indeni. Andizivi kuti gonyera indeni asi handifungi because azvadzi yava mbondifondera makuseni vachindipa madetails emunhu anofana kureceiva foni yavo ne things like that. Saka handifungi kuti gonyera tiraenda. Yai guys, musaiva vanhu vanoda kuwata masikati kuno kumodzo tikwaita mari. Ndarikwana information. Guys. Mamukaseko guys, achisvika ipa 300. Hanzi tahora. Fazeko ndicheka e-wallet ndidla hangu panondosi panapa. Ingonditira e-wallet ndibve ndatodla. Nai. Julie. Wangouda kufa. Esiru. Ikanda kaita ichaka e-wallet ndizvidlire mukati. Ndizvidlire zvangu e-wallet. Imbonditendawo ne my life. Tisi my life munomboti baya. Hey, munombotinda tena mutinakidza. Imbodla imomo mamuri ndizvidlireka. Yes, Kathy. Sesezai, congratulations. Sesezai chagurua, congratulations. Anzi gandi kwa ice cream. Uya kono nayo kamari. Uya tinde kwa ice cream. Wakapata mari yacho alizi. Uya tinde kwa ice cream. Uya. Yani mari yacho mati mazuru. Zviri sei chembere. Yeah, exactly like Linda. Ukaona ma live chachi munya ma adverts robayiwa nawo vakomana. Sa zvina kupambirana ne time because yes, IV vekerwa zviri sei IV. How are you tetes? Hanza ndina izvo zvidongo ne black card auto nditra EFT ende zvakaoma mutenge ma black card mari toidisa
mutenge black card guys. Ndikutengesa mablack card wobhoko guys kuti muite mari pese pamuri mufambe nemari. Maaccounts enyari kubva memusina maaccounts ndiri kupai maaccounts yemutenge maaccounts asi vamwe vari kutenga zvokutodaro makangwara ndozvandokudirai because pazvinenge zvaipa pamberi pa ibhisi yesikudzi dhumbu chena. Oh, sure here paperwork. Thank you sister. Thank you mfana wangu. Thank you. Right, hanzi page langu riri. Taona page lako riri kupanisi. Taona ndikutola mari yako sha. Ndakatogara panando ndikutoikwanya ipo panapa. Hati ndakanda cover munhu yaya. Ndakakava munhu saka ndikutoikwanya mari yako ndigere panapa nditoidla mari ya. Tasa ya ndikutoribobonya ndigere panapa nasi. I'm bobonyaring it. Right. Ashley chavunduka zviri sei Perpetua Chinyani. Guys mamuka sei guys. Maswera sei mane muri kunzvimbo dzakasiyana guys. Inini kana ndadamwa ndikaipaita gap remari ndouyawo ndoshare nemi. Handika ndinouyawo ndoshare nemi asi ndikuda mozoya kuma black card kuseri. Mozouya kuma pocket card kuseri. Handika. So guys inzwai yes Christine long time ngorumbotambire kuwazwana. Inzwai guys ndine nyaya ndauya nayo handika. Nyaya iyi kwai unowina mari unogona kuwina mari uri kumba kwako pafoni yako unogona kuwina mari. Kune vaya vanofarira malaptop handika malaptop kana kuti makombiyuta unogona kuwina mari uri pakombiyuta yako handi saka ndine hanzvadzi dzandinavo pano vachakubatisai zvizere handi about business izvi nekuti unowana mari sei zvinofamba sei handi muri kunzwa right hanzvadzi over to you muri sei zvenyu ndo pasati palife kuti tionesani oratora masimbera varachinzwika lauta speaker vari kutokunzwai asiwanzwa vari kunzwa ima muna chapanga kunzwa kapangobereka makomenti ora makomenti ndianarapo asamuzivila tokwedu udu zvemase hatichashandisa mabluetooth ora gambling yes sanzi renika instant yes gambling tine two platforms one yakanzi Star Games one and then the other one is DigiCat for Ben David Yellow Brother ndebi zviri sei makuda kunyenga here munhu mine mask yake siyana mask yemunhu patiri pato kuti pfeke mask yevo ibudi ro uri sei paperwork and then the other one then over roll babes and then welcome isai mask ama mask vanesa rekati bise mutoni zvakanaka yada bisa mask niyaso ndona zvakanaka ndakapfura neserwe right saka imimi adadzi toda kuziva nyaya yegame renyu ramuri kuti one game here handika matinoda rotambiwa pafoni handiti rinoshanda sei how does it work pagame pasta one game munhu anofana kunga ane phone iri connected to taurisai vanyaso kunzwai munhu anofana kunga ane phone iri access to internet phone one iri access to internet saka unofanira une internet kana kuti laptop nedata rako or connected to wifi and then from there anongada kuregister anouya tomuregister. We just only need the terminal number. We don't use names, don't use cell phone number. Hamushandisi zita rangu kana ndalese ndajoina inini ndichida kutamba magame aya hamushandisi zita rangu hatishandisi zita rangu. Alright saka mbondi terminal number yemachine terminal number for security reasons. Because kunoona ari kuskema phone inogona kuyekwa alright munhu akufonerwa from then you can get panic kuti chichakuitika koko zvamutori duty duty and visa mask tabvisa mask kudhara yana chiro saka hanzi izvo handika uri pange une wifi chekutanga handiti waita wifi kana data handiti kana ukajoina kutamba magame aya handiti unoita zveku haushandisi zita rako kuti unoenda uri maposa kana tori kudzai machingura aiwa vanoshandisa manhamba yavanopakana nickname unogona kuwapa nickname rako vanenge vachiprotectawo mascammers voprotectawo kuti kune vaya vasingadi kuskama kuti vanotamba magame aya handi mazviona saka unopiwa zita kana pina nezita rako renickname raunovapa ndorovokugadzisa profile yako nayo and then from there toita sei zvodi hanzi tikawina mari tiona kupi ndiifadzi ngatimboimi motanga ineni mubvunzo muchaverenga first ndiri kumbobvunzai muchipindura kuvanhu mazoverenga mubvunzo yavo later then tabva ipapo tasvika pakuti ndajerejesta kwamundi ndajoina ini game ndave nickname ndodii majoina then account kana aita munhu akaona kuti account yakaita pakutenga macredits tinotengera pa50 rand. Alright kana wajoina zvinhu izvi account yako ichinge yaita wajoina chinhu ichi handitika kutenga macredits aunoshandisa kutamba pafoni yako handitika hanzi i50 rand
And then per cash out is one thing about 50 rand. Another Alright. time with withdrawals, which is cash out. Okay. Yes. Kutamba 50 rand. Kauchida ku withdraw mari yako lese uri kuwawina. Andisika i50 rand shakari. Yes. Asi vanokupa immediate payment. Anditi avaiti instant payment. Avaiti zvokuti unozonzi ozouya kana kuti 6 hours later kana tozoya 8 hours later. Ava kana watowina ivo ipapo wototanga kutoningirira Send account number, then send account number kana kuti whatever. Code time bank, I need of ID or passport. Wasina account number mnachizali time bank. Saka anongopinda Pick n Pay or Box, or rather that message in India is only charged 6 rand. 6 rand. 6 rand. Hello. Saka inazve pin, it doesn't need any identical documents. Anongopresent that message in the inbox. Over the promo like in case no one has no account. All right. Saka zvinizvi vanhu vari kutowina vanhu vari kuwina too much vari kuwina. So the more players you get, the more chance of winning big. So the less players, the less payments. Saka a game app iyi ndinoiwana kupi app icharichisa mutomsendera link. Yes mirai saka heya muri kutogambula henyu madiaries apa kuti asoka betting igambling kai kutamba loto igambling kai saka muri kutogambula kai imwe njuga idzi ndakuvigirai dzimwe njuga idzi aiwa company yegambling haisi yavo. I think pane varidzivayo vakuru vecompany ichi from what I've gathered pano vanenge vane vakuru vevaridzi vecompany anzinge chitamba here maloto kana kuti hanzi magame emafruits. No, tine one slot, it's only fruit games, AGT games, no vacations. We've got only one slot. Atina vareta lesa vana vanoratamba mahorse league. It's only zemafruits. It's only zemafruit games. We've got only one slot. All right. Saka hanzi tine one slot iyo ndo inenge ine mafurutsi waya anotambiwa nechi havana zvana loto nechichichichi. Because my games are in 10 categories for each platforms. Okay. Saka pa GT games anobva kuratidza kuti magames akaita sei, then akaenda panovation anoratidza magames akaita sei, so on and so on. Alright. Saka vanhu pavanotamba magame aya vanomawana kupi nikikiri, vanowana kupi app yacho iri kupi? App vanenge vatotaura nemi kana nemi then panamba app kana kuti twasenda link. Saka app inosendegwa link chete, you cannot download it pa Play Store. Avagona kusodha pa Play Store. The one vanokwanisa kushandisa pa. Saka tipei link tinyore link app. Tise link racho kune vanoda kutamba. Vana utamba. Game acho. Takauti kuti link yacho noite through kuti vagona account vanofana kuzoregister kwatiri manje. Saka kana vaita vawana link vakadownloada vobata namba dzenyu imimi then imocho varegister manje. Ngati uye link tione. Ngasende link tione. But ndina mboisaka pa wipenya. Phone yacho ndiyo yatushandisa. Ndaenda chiri kuti ndina WhatsApp. This one. H what? It's HTTP. Then there's 2 dots. There's 2. And then Start game. Yes. Again, dot 1. Dot 1. It's 1 in letters. 1 in letters. Yes. Dot 1. Yeah. Then tobva taenda patill number yenyu tipe hash yenyu. And then 01. Just wait a second. Info. 018 355 26 34. Wakapinda Facebook kutara. Right. Mpengi. Yeah. Right. Guys, pini iyo ndapina and muri kuona iyo ndo link iyo saka mimi munotora link platform, then the second one. Oh, this is the first platform. Yeah, then the I second think one so gave actually one kuta set confusion bakozo uya sizvo number zenzavepo and saka link irapo guys iyo ndo link yekudownloada yamuno wana nayo game racho na iroro Yekona ma games ese. Yekona ma games ese. About 460 games. Uanza magani how many games? 460 games. Wow. Saka kune 460 games ikoko antika mobva mapinda imomo. I don't mind ndakambonyura 10,000 games to my coin auction. All right. Ikona zvinhu zviedzwa. Anoona. Sino ndaipi.
saka wobva wadownloada neiyo yapiwa yantika wadownloada seiyo yapiwa wapinda manje magemu pane phone number irapo wovafonera pafoni iyo wovabata kana kutaura navo pawhatsapp andimona ivo vachikulinkisa kuzvinhu zvavo kugemu ravo kuti uwane kuti upinde utambe magemu ako zvakanaka. Hanzi tinojusa sei please tototenga mavoucher here? Hatichandise mavoucher, we just load direct to the account. Munhu akapedza kuregister akadhiposa mari ikaseva matobataita direct to. Alright, saka hanzi atiite zvemavoucher ukaisa mari yako vanobva vakutumira muaisa maakaunti maakaunti yake ekutambisa. Wowanisa mari yake maakaunti ekutambisa. Alright, mari yacho anozoisa maakaunti yako iyoyo yekutambisa. Kana waisa mari yako maakaunti ekutambisa and then wobva waisa ivo vachakutumira macredits ndizvo. We load direct. More direct. Anti macredits. Vanobva vakulodzera macredits iwewe antika ekuti utambe. Obviously you win or lose. You cannot all be winners. Yeah, that's some they win, some they lose. Azviiti chimise mese muti winners. Saka kune vachawina, kune vacharuza. Pamwe iwe uchawina animaona, pamwe ucharuza. Azvizikamwi. Hanzi ninge waisa sei mari muaccount? Mari muaccount tine Capitec, amunoisa namba dzaCapitec. Handina. Pane Capitec account. Capitec exactly. And then vanenge vasina maakaunti totatambi togenerata code kuti ada kuloda mari let's say 50 rand. Then you send a code 50 rand or deposit, then it reflects into the account. Alright. Hanzi kune vane account yavo Capitec yaunogona kudeposita mari yako antika ndo yaunoisa. Kana usina account vanokucreate zvemawaycode anomaona. Naita famakara zvemapemiti zvauri kuda ndomawanepiwa asati abuda. Hakuna mapemiti ari kuwanikwa zvino. Kana angouya uchamaona ndauya nawo pano palive. Kwaiko zvino imbozorora chiri kumbotsvaga mukoto wacho tonoti uri kuzobookera papi. Hausati wabooka mukoto pafiafiya hausati. Kana dhiri racho rabooka ndini the first kuya kuzokuziva kuti mhanyai pakati guys tazviona zviri kuita. Anditika right. Saka izvi ndezvekutamba izvi. Hanzi, can anyone buy for me Better Way voucher or Hollywood please? Those are other revival competitors that ifambidzana na vatikwanisi kuvatenga. Hamukwanisi kuvatenga. Alright, hanzi hatikwanisi kutenga because icompetitor yedu saka hatikwanisi tichidaro. Animaona. Hanzi hazvikwanisi. Hanzi, what is the most payout pagambling yenyu? The most payout maximum. Mpakavhura magemu inomuratidza kuti the maximum bet it shows masingles aunenge wamecha. Let's say it's a book of ra kana iri pamaximum bet in 20 rand inopa masingles kuti ukakuita full screen inopa 20,000 30,000. It goes by game. Each game will give its maximum payout. Alright. Saka hanzi ukaenda pagame papo kana kuvhura magame aya inokupa mari yacho na maximum payout kuti ino mari kana pamwe inogona va 30 40,000 50,000 ameno moona kuti zviri kufamba sei papo. Hanzi inenge every game inenge ichitokupa kuti inokesha out mari yakati inokesha mari yakati pagame iroro anomaona. Hanzi link harisi kushanda rinoshanda ngava tibate panhamba yekuwhatsapp. Kana link risiri kushanda Bradley vabate panhamba dziri pazasi vakuzokuitira vabate panhamba dziri pazasi vazonyatsokubatsira zvakanaka kuti upinde mukati muone magame acho upinde mukati. Izvi zvinhu zvinoita kuti zviri addictive. Panenge uchitamba magame papo uchitamba asinoda kumboona magame aya kuti pane hai izoredi paskini pana pakaona pati ndatimboona pafoni penyu magame aya kuti pane akati boke kuti ndingamboda kuona wewe ungokuda kana asi watongowina kataza kana ka 2000 ngako ukatokura uchidla ma ice cream paprofile already pantena winning in 20 this one. Zviro zviredzwa 50 cents this one. Oi, wild shark 50 cents. I bet 50 cents. I bet 50 cents. One 1.2. Akona 1.2. Exactly. You win 50 cents yet. Yeah, that was. Saka hapa ndo tamba say up. So let's just go to. Gate mbo tamba tuone kuti aupa. Then people will see what you are doing. And up to star. Alright. Saka chishaki zvinoitwa ovimechesa. Yeah, we just mumbo wanongochipila akango blow up a screen. Then from the account inoita vhurenga chitichipa. Iripo phone vachaboisira. Let me see. But I will check again before. Kwai ndavhura link guys zvakafanana nespinner zonge yeku Hollywood. That's exactly the name naruziva manje. Good, Kelsey. Yes. Iwe ndo ndibetsera kwa ina nisa lokho unyatso explain. Ndiwo tobetsera. Okay. Saka zonge inoita sei spinner zonge. How does this spinner zonge works? Zonge in Hollywood mandata ma revivals but we are the same games. Oh, the same games. There are more than Hollywood. All right. Zvinoita na Hollywood vanokusetera mapels kune munhu atoya kuwhatsapp uyu watouya kwaindisirei madhayaris munenge musingadi zvinhu mauya kuwhatsapp matozara kuwhatsapp munenge musingadi zvinhu imi madhayaris uyoyo kwai oniti wakumadhayaris
Kutombatsira afterlife. Mubatsira afterlife. Vatopinza mai mwana. Iyi link yakapinwa apa Abiot. Link yakapinwa apa iyi. Kuti vazonafuma games vanofanira kuita active account isi. Saka kuzoona magame ese chete vanongona mademo games. Wanza pa muri kuona mademo bank kana mukangovhura pa link chete asi kana mazojoina muchaona magame ose duchu kana maregister muzoona kuture magames aripo. Registration is free. Registration hanzi is free. Exactly. Acha weko zvena ipusha zvina message akutopinda pa number idzo ndigere nawo. Pa Facebook watch WhatsApp number iripo apa pa pin up 300 vanenge valoda toisa 20 extra rand once off. Akaloda 100 rand mukumisira 20 rand yeku first one yekutanga mukumisira 20 more ma token for free. Then akasa 200 goes to 40 rand. Yowe ukasa 200 wo 360. Kai ndokubasa ndiko kwato kunotobva irent yezvo. So saka kuri kuda mari rent and ndombotambawo. What people that need ngativhure account let me go pana kumbo. Ira apa azvigoni because ndiri pa phone ni phone yacho. Then this one you can use my so andisi zvi number iya. Iri pa I'm taking I'm write it down now. Aiya. Smell is 99 4817. Let's go to this one. Let's do like this. Inokuda kwatoda kudla nema dzako si. Nemadira nta kudla kuti kwaizvo kwaidi gambling ndo toza kutenga chikafu. Ndingatozogambula ndakaguta ngambogambula nezhara zviti. Indoda kudla singaiti. Hanzi kana uine like unofanira mari gambling ndokubasa. Saka muri kuzvweya. Ndakaomba chimene tobhadhara rent yangu nemabhuzi angu negambling ndikashauta kufamba sei. Is right kana like but sometimes are about timing. It's about timing like. And then was the 15 of Sike yenyu ichiri nyuwani inenge chiri kuwinisa vanhu. Yenyu ichiri kuwinisa vanhu ichiri nyuwani. Vanhu vachazojoina maybe kuma 6 months later ndo vanenge mari neyawandi. Saka ndospina. Mutanga to spin. Apa spin. Apa ikandispine kuda pamwe ndogona kuita like yava. So limit 100. Exactly. Dawida kai. Andizvo. I have to match is makombe. Oh, mabudari 4. Inokanyura pana mari ningawina. Saka ndotamba futi. Spinner kana pa this up. Kana arrow sa ngamne mshingo kupressa. Woshesa ma arrow. Kutogona kudai unogona kudai. It's up to you. Unogona twist phone, unogona twist but you just press and skip on going. You see that's the win now. The winner. This is 90 cents. Nenge kwenda kumadzokera pa 100 kutangata town. Saka dada winner 90 cents guys. The winner 90 cents yangu mana. The winner 90 cents. All right. So just keep on playing. Saka ndo buy food. Keep on checking your balance. Kana yawanda mo. Because no yawedzera ndicho. Yawedzera. Yes. This goes up. The win. Yeah, my winner food. Then we check again. We check food. This one is 40 cents. With the winner 2 much. Exactly. Right. The winner one. Up and I make you spin again. 2. And make you again. The winner 2. The combination. Under more right upon. The winner. Shaka round wise. Shaka round wise. The winner is. Right, so get simple. And that's so fast. The winner. The winner. Morning of tomorrow comes for a pose. I'm going to this is Betty and you marry him to win. And then my credits are going to that's how it is. And I need to register. What are we on? Yeah, but you start race after the live. All right. Hey, actually, you look at your name. Apantina winner. Just spin again. The winner. 1, 2, 3, 4. The winner. Exactly. So just check the balance. Marama when is it edited? The winner foot. Just win again. Hey, guys, you go win. I need lucky. I need to go for September America one day. I will cash out at a better life. Motora Mario. Motora Mario. 1, 2, 3. The winner foot. Kumana. Tunataka go winner. Ha, mnisho utamnakuta mechi fixing it. Ayo azime. Gara kubasai. So she just stop saying. This is so we just stop playing the moment out from the system. Obuda kana mada okeshata kana msadi. Yekuzokera backward ya ina TV.
Apa ndepe auto, let's say we are tired of spinning. No press auto. Displays continuously. 82 per auto to winner shakadi. The winner 3 per auto 4. Choinda futika. Exactly. The winner. Yeah, winner. The winner man. Hey, when I mama credits are queer. Yeah, queer. Marriage you quite there. It's my winner, Maru. Ever. Eh. 1, 2, 3, 4, 5. Materials are kusenda ma message wako mana. Vari kuda kujoina. Shona kids single kula kutamba the winner kuta. Kwanza muzoipa live. Munorega ini tambe ishe vapi naye. Munondipa here mari ndikaya live rega ndi wine mari yangu apa. Chibegi the winner chibegi. $280. That's a big win. Yeah, big win. So what you stop? I say, I don't stop. I want to press again twice. You know what auto? Yeah, and just not check. But you have to collect your money first. Then you stop. So can they collect your say marriage? Stop the web. Hello? But I'll tell you. Send up. Matter seems so you and the feedback. Oh. Second news, yeah, now yes, over. Exactly. Then you come out from it. Then you can pay Mariam too. Hey! Machangura! So about 3 people there. 1, 2, 3. Exactly. But it's fun when I'm going to say, why is it much? You know, Babana might see balance my bills. Sure. Yeah, Panachaka, which thing teach you to make it now. My phone, WhatsApp, nature. Marianne, this evening, what I do that you married, that you want to go in. That's it. Then you want to go in, and you go in, and you go in. And you get $80, 80 rand. 80 rand. The winner 80 rand. But I'm saying pizza in Tamba. In a sense, that's not pizza. Tamba and go. The winner 80 rand. Right, sir, guys, Panama don't put it. And the doctor, you only number Iripa Pina pass clean up. To the number Iripa clean up, and the number Iripa WhatsApp, save a number you to me the message. Bakubatili ina distribution to us. And what to draw money? Mano kundisira mari, wakundisira mari yangu shoshi. Kwa shari times how do you withdraw money? Risi, gambling. Anotutsa kuti kesho watseta amount because anongati matendika name kuti name yake ndi ngoro nickname. Oh, saka mise ma nickname akasiyana naika. Akona kwesa ma nickname akafanana mo zviti vana keti pusi mese muri tu. Mazwa, muite ma nickname akasiyana kana mono register. Hey, right guys, pane mumwe rada. Number iri paningirikiri pa ndaka pin up. Number iri pindi. Number iri pindi. Papindi screenshot. Comment ndaka pina hiyo. Achibopina number zirezeka futhi pama mina shawarikuita. Vana sisitadza kuziva kuti game rachindiri. Game rachindiri. Papindi comment iyo iyi, pa comment apa mukavhura comment pane number dziripo, torai number idzodzo. Anzitesa mari sei vatanga deposit ma account. Munodeposit ma account. Ya account yako iwewe yaunenge wavhura mari ma account mako maunenge wavhura iwewe. Direct. Ashanse ma voucher. Hanzi hapana pin. Iripo pin dzine stand yakapinwa yakanzi htt what was start game.1 pakaiswa number pasasi. Iripo pin endakapinda. Pamwe vari kupinda wani. Basa message was it after live do but no abatsira. Saka anzi vaisa ma message vese ndiri kubatsira after live inoyi. Ndipo muchabatirwa after this live. Hava kumana edge. Pane mari dziri dzamunenge muchiita pana papa. Pane mari dziri kuda kuti dzamunenge muchida kune vanoda kuita izvo zvokutamba magame pamafoni avo online games. Saka pini ndiyo yandakapina iyo nelink yacho yemagame
saka unovabata pafoni nhamba iyo andichika vokubatsira kuti unozviita sei kuti utambe magames a 24 hours ativhare nemanight shift vabatsira hanzi ativhare 24 hours neye manight shift yava hanzi tinenge mune muchingotamba imagame henyu muri kubasa vanenge vachida chero pahwina tobhadhara usiku chero vakahwina usiku unobhadhara tobhadhara asa muvati papo ipapo the goes and shifts right saka isi pane mwana mubvunzo here zvangu ndinde nhasi weekend datonovata pane umwe here ane mubvunzo ndanga ndiri kutombotambawo pana ndakuzwisisa vatsanangurire zvakare avapa vakakuzwisisa ndio pasanzwisisa abvunza mubvunzo wekuti udiwa hanzi hatina kubvendotamba pana ndakunyatsozvinzwisisa ora nyaya iripo ndeyekuti pane link yakaiswa pana SIS MELLY yemagames but link tive active tione magames ese unofanira kurejista kwatiri nhamba dziripo dzikauya kuinbox tobva takurejista and then matikesi anotangira pa50 rand kesha tinotangira pa50 rand magames aya anobhadhara according kwaunenge wavhura magames ukabaya pamaximum bet inobva yatokudza kuti magames acho anobhadhara kusvika pamari changosvika igame ipi hazvi magames aya mafruit games ekutamba at home play unokwanisa kutamba palaptop pafoni yako or patablet you can never play once zve ndeyazviti ungatamba kahwani wobva play more and win more and then umufuti ndinabvunza so ukaita betting plan you like to win how much Samantha mabettings anokuratidza paunoenda uchiseta mabettings anokudza kuti ukabeta ne10 rand unohwina mari yakati ukamechesa masimbuzi anenge ari pagame raunenge uchitamba and then okay thank you kuvasiri muese vanoita sei chera unouya kutaura kuti uri kunyika ipi panhamba dziripo apo tokubatsira kuti kunyika wauri unobatsirwa nani ndiani futi mwane mubvunzo ura Samantha unotibata kuapo tikangobva palive totanga tokubatsira kanzi kubatsiri muese vanoita sei ndo vati kunyika vanenge vari vanotiudza kuti ari kunyika toona kuti vanobatsirwa nani ikoko yes saka pasisina chimwe guys handika anzana sakafanana nehollywood yakafanana nehollywood but ehollywood mashoma paspinazonge mashoma id about 460 games akawanisa and then mabetting ndakasiyana nehollywood because hollywood vanokusetera mastandard ekutambisa kuku you have to adjust wega pafoni pako mabetting aunenge uchida haana marestrictions akawanda are you in the diaspora munouya kuinbox ndiani atoendeswa chaona message achaenda Francisca Keishumba resoke masiyo credit yenyu tokupai mari yacho kuti uzotumira credit yes ukangopedza ngodeposa mari muaccount tobva tatumidzira macredit muaccount mako bva watanga kutamba Hollywood era haisi Hollywood master one game takatosiyana nehollywood makambani akada kungofana zvangoitospa neShoprite mari ineswa muaccount mako kana uhwina utisa muaccount mako kana usina account tinogenerata coordinator bank unonecollecta Pick n Pay or Boxer kuno vari muSouth Africa mwanzo mutatu netsai mari iyo ndounototaura kuti wahwina mari yakuda kuti isei muaccount uda kuitora maoko here uda kuti sangane pai ndounotiudza kuti ita seni mari yako kana wahwina inhamba yenyu once again yes akafanana nemukasino but ida anenge akawanda kudarika mamwe emakasino anenge ari mashoma ida akawanisa magames its about 460 vanoda chii kuregister pakurejista panongoda foni yako uya kuinbox pane nhamba yakaiswa naSIS MELLY apo nefoni yako inofanira kunge iri access to internet kana mahwinawo ndinda kuigirai magema yamundipewo mari holiday tawanda hapana kunyira kwaunoita kwauna unopiwa mari yako tononoka kuuya kana matamba mukahwina vari kunotamba vakahwina please make sure kuti mandionawo ndinda kuigirai magema aya mari anodiposa ndekutenga macredit kuti ukwanise kutamba magames kuna Evelyn hanzi zvinoda mari here kurejista aya kurejista mahara mari inozodiwa paunenge wautanga kutamba
yes munoisa mari muakaunti akaunti yebasa haisi akaunti yangu ndeyebasa ndinenge mari yacho anongesa maakaunti mako futi John Boy kana uchingowina same time ipapo uchitovatumira ndau ivo vanotozviona kunhingirikiri kwavo nemakodzi avanenge vakaisaya vachitokudhipozitira keshi yako ipapo same time ipapo yangu ukawina na 3 am tokubhadhara hanzi apiri paplace apa isi paplay store tokutumidzira link unoivhura unopiwa nelink kana nepachrome kuplay store yasati yako. aiwa guys zvinyuwani izvi saka kana zvichiri zvinyuwanika mari unowina machandiza kuti vari kutamba vese iko zvino vanogona kuzowina vachazopinda leta zvazara nevanhu izvi ndo vasingabati chinhu iko zvino zvinei zvichiri kupaika mari zve zvichiri kukanda keshi zvichiri kukanda madhola zvichiri zvinyuwani zvinhu izvi pazvinozoti vanojoina 6 months uko ndokudza inenge yamutambo chaichaiyo vanhu vanenge vafane marudhara zvakafanana nezvo zvinoitwa kana kuchipinda inonzi kana kuchipinda zvavanoita zvemapiramid what kana piramid iri nyuwani vanopinda vava vanofane keshi vanozoda kujoina kumasure vava magames Elizabeth magames edu ndeye star 1 game ndo magames edu nokativhara mari muzovayanika pano anti munenge muapikeshi maoko anti munenge muchitenga matokeni memutenga matokeni kasaka hapana kuvhariwa apa iwe ndowatenga matokeni wakaruza ndozvona kuti waruza wega ukawina ndozvona kuti wawina unless mukaisa mari dzenyu kukambani kwavo vakatiza sotakwai matokeni ndo pachodzoka panapa kuzovafumura John Boy ukawina unotudza toisa mari maakaunti uri kuida pai ndi unotudza patokubhadharira matobhadhara ipapo mukaisa mari vakazozokupai matokeni avo vakadisitiza ndipo patovadzokera panapa exactly ndezve SH tere uye vasiri muSA mune makutoya kuinbox nenhamba idzo tokudzai munobatsira wanani kwaunenge uri tamba 11 15 izvi asi zvekuita izvi zvomatha asi zveizvozvi manumbers haisi yemanumbers ndeyemagame it's shalom sisimeri mukungu tsigira bhukozi komena ntoiro lunch wambotona nchiline naita wanda wambotona nchila unambona nchiline ndambodla kupi anamboline handina plus inandisi kutsigira ini ndati vanoda zvekutamba magame nokuamenu magara zvamagara mari moti hamutambe varimo vanoita zvegambling umu vatorimo vanoda vaende vanangoiwedzerawo kuti namba yawedzera asi ndanyora wani pamusoro kuti you go at your own risk handisi kuzozoti kwaiwa ndaisa mari yangu sisimeli 10,000 ndikadliwa ina zvine ineni you went wega hanzi tinotanga nemari hanzi 50 gemandi 50 rand and cash out is withdraw 50 rand 50 rand cash what 50 rand ini guys ndatonyatsa kunyora kuti ukaenda ne20,000 yako yepay yose yababa uenda ne30,000 pay yababa oti ndau yako utamba nayo game rako wodliwako usauye uchiti kwa hesi simeli because go at your own risk kudliwa kunyura nazanyuwa watora woga mari waenda woga wadi watamba kana ukawinawo unodzoka here kuzotaura kuti ndawina ndo pane nyaya yangu nokuti tinozotengesa kana zvinhu zvaipa kana patoda kuti hanzi ndadliwa ndanyura mari yandaisa mari yakati kopa ukawina iwe unodzokera uchitaura kuti ndaisa 100,000 ndapuwa 200,000 hamudaro saka ngativei fair friends karuziva gambling is win or lose that's true shumbarisa ataura chokwadi win or lose saka vari kuda kundanopinda muzvinhu izvi guys pindai munotamba vasingakwanisi please regai kugara mainda kana usina mari yacho kunotamba usingazvizivi don't go antika asi vanoziva how inonzi iyo gambling operates regai vaende kunotamba vanozvizwisisa anditika isati zviwisisiwo regai tigare kumateresi takavhinga uya kuwhatsapp tokubatsira kana live yapera tokudza nemagame acho notamba sei ani mawisisa ino join kunyora kana kusanyora zvakafanana trust hapana kunyora join auchiwina achitora mari yako chienda asi dzidzai kune imi vari kuzoenda kunojoinawo kudzidzai kuti kana muchinge mukawana mari paya mawana mari yenyu yakawanda makesha out mari chigai kubva matora mari iyoyo semutai mubva matodzosera munodliwa mari iyoyo ave kandibaudzeshiwaudziwa mukuti kuri kuhwinika vasahwine vega musangobva matora kechi iyoyo mubva madzosera kunodliwa kana wahwina mari yako wakawanda wahwina 20,000 30,000 yako imbotora mari iyoyo imbogara pasi umbofema kuti wahwina wotamusoro nemari yako womboita zvivhiki wakanyarara wozodzoka ne 50 rand wotanga panyuwani
wamboita musoro nemari yawawinai because vanhu vanoti vakawina 30,000 oda kutanga futi kutamba ne30,000 iyo kuti ndoda kuwina 60 azvidaro sori hako zandikuwa handisi kutaura basa kwakwanisa kutaura ndidaro asi ivo vanhu vanguoni pakuti ndichechivaudzawo munofanira kubhalansa kwese ndadzoka nayo iripi iri kupi testimony right guys aichiendai toda kuya ora ichirega itiinde vauye vanoda kubvunza tisavharire vanoda kubvunza gaichirega itire tiinde hedu varikuda kubvunza vadi vauye vabvunze zvavanoda kubvunza handitika guys ndakuudzai kana musina kuhwisisa 24 hours anytime you can ask them anytime munokesha mari yako in anytime munongotamba game rako handika kana usina kunzwisisa pandakapina apa musazoya kuinbox wangu chwa simeni handikugoni kuzotsanangura hanza sina maakaunti emari musanetseka munodigwa plan yekuti mari yacho munoita sei munodepositigwa sei munodigwa maakaunti sei musazoya bochwa simeni nditsanangurire nezvinhu zvozvo unongodzoka palaife panapo woteerera achitaura iye nokuti ndianonyanya kuzvihwisisa kudarika inini musazoya kuseri handiti ndosandisa namba dzake apa kana kuti motora namba dzake momaendera kuwhatsapp kwake ndo basa rake kuti chititsanangurirawo anowana time yekuti akutsanangurire zvakanaka munyatsokunzwisisa andika saka guys baba ichinda munondiyochayapawa basi ndiyo chaichaiyo ndiyoyo ini ndoedza kana ndanyura play responsible guys zvinoda zviro zviedzwa that's true alright bye bye guys tobatsana paleti